Ndinokushingamidzai rino rava Sabata musi uchiti 19 June 2026. Hama dzangu, ndinovimba kuti makava nevhiki rakanaka. Mwari akakuchengetai, Mwari akakutungamirirai, Mwari akakuropafadzai, uyezve aisebedza mwoyo yenyu pedyo naye, zvisinei kuti munenge mabva pane rimwe Sabata muchienda pane rimwe Sabata. Dai tichigara zvedu, hama dzangu, tiri pedyo naye nguva dzose. Chinhu chakaoma munyika yatinogarai, nyika izere neuhipi, nyika izere neudyire, nyika ina vanhu vakaipa. Asi ngatirangarirei kwatinoda kuenda, uyezve kuti tiri veumambo hupi. Nyange tichigara zvedu mune umambo hwaSatani, asi tiri vanhu vaMwari, makwai anofudzwa naye, ari pakati pemhumhi namapere, makava neshumba dzinorura, zvinenge zvichida kutibvamburanya misi yose. Zvinototarisa kwatiri negodo, nepfini neshungu, zvichida kutiitira zvose zvakaipa, nouroi hwazvo, nouipi hwazvo, zvinenge zvichida kutiparadza kuti tibve pana Mwari. Tinotenda kuti mapinda nesu pazuva ranhasi, uyezve ndinovimba kuti mave nenguva yekugadzirira, kwete kuti muchigadzirira ini, asi muchizvigadzirira imi, kuti zuva dzvene raMwari munge muchiwanikwawo muri vatsvene. Chiverengwa chedu chekutanga chinobva zvacho pana Ruka 6 kubva pavhesi 6 kusvikira pavhesi, tingati pavhesi 11. Asi ndisati napinda pachiverengwa ichocho, ndakumbokuudzai chimwe chinhu chinoshamisa chiri mukati meBhaibheri. Makaenda pana Ruka 6, munoonawo nyaya yekunzi Jesu Ishe weSabata. Muri kunzwa chiverenga chandataura ichi? Chiri pana Ruka 6, asi ichocho chisati chasvika panotanga pambotaurwawo kunzi Jesu ndiye Ishe weSabata. Makaendawo pana Maki 2, munonzwawo zvichitaurwa pamusoro pekunzi Jesu ndiye Ishe waSabata. Pakunopedzisira kwaMaki 2, zvitangira pavhesi 23 kusvikira pavhesi 28, muchingonoti ngori muna chapter 3 panobva pataurwawo pamusoro pemurume wakanga une ruoko rwakaunyana. Iriyo nyaya yatichaverenga pamusoro payo nhasi, imwe cheteyo sezvataona kuna Ruka 6. Moendawo pana Mateo 12, iyoyo chapter iyoyo inotanga nekutaura pamusoro pekuti Jesu Ishe weSabata, yobva yazvinotaura pamusoro peruoko rwakaunyana. Mubvunzo wangu ini kwamuri ndewekuti munofunga kuti zviri kureve chii? Munofunga kuti Bhaibheri riri kuedza kukutaurirai kuti chii pamusoro pekuti Jesu ndiye Ishe waSabata, nepamusoro pekuti munhu wakanga ane ruoko rwakaunyana? Tinoziva kuti ruoko rwakaunyana harubati harushande. Ungadaro une rumwe ruoko runoshanda, asi urwu rwakaunyana urwu zvida harugone kubata chinhu. Ruoko rwuri useless. Muri kuzvinzwa? Ruoko rwaunenge uchida kushandisa asi usingakwanisi kushandisa. Naizvozvo ndinokubvunzai ndichiti, zvino zvataudzwa pamusoro pekunzi Jesu Ishe weSabata, zvikazonziwo munhu wakanga ane ruoko rwakaunyana, zvingareve chii? Amen. Handei kunoverenga zvedu kuna Ruka 6. Zvikanzi rimwezve Sabata akapinda musinagogo uye aidzidzisa. Zvino pakanga pane murume akanga ane ruoko rwake rworudyi rwakanga rwakakokonyara. Amen. Kuunyana kana kukokonyara zvinhu zvimwe chete. VaFarisi navadzidzisi vomurayiro vakanga vachitsvaga mhosva yokupomera Jesu, saka vakamutarisisa kuti vaone kuti aizoporesa nomusi weSabata here. Asi Jesu aiziva zvavaifunga, uye akati kumurume akanga ane ruoko rwakakokonyara, simuka umire pamberi pavanhu vose. Amen. Saka iye akasimuka akamira ipapo. Ipapo Jesu akati kwavari, ndinokubvunzaiwo kuti chiiko chinobvumirwa kuitwa nomusi weSabata? Kuita zvakanaka kana kuita zvakaipa? Kuponesa upenyu kana
kuhuparadza. Akatarisa kwavari vose ndokuti kumunhu uya, tambanudza ruoko rwako. Iye akaita saizvozvo, uye ruoko rwake rukaswatuka. Asi ivo vakatsamwa kwazvo vakatanga kutaurirana zvavangaita kuna Jesu. Amen. Zvikanzi vaida kumuona kuti anorapa here munhu ane ruoko rwakaunyana. Asi paakavabvunza kuti zvakanaka here kana kuti hazvina kunaka kuti tirape pamusi weSaturday, vakati chii? Vakaramba vanyerere. Jesu akati, iwe chitambanudza ruoko rwake. Ruoko rwako. Akanzi munhu uya akatambanudza ruoko rwake, asi vakatanga kupopota nokutsutsumwa, vakagara mumabhenji vachiti munhu anoitireiko zvinhu zvakaipa kudai musi weSabata. Munoziva chimwe chinhu, kunamata kune order. Kuti zvatinonamata tichiita, tichiimba, tichinamata pamwe chete, tichiita ruzha zviyezvi, inenge iri orderwo. Mumwe nemumwe anenge apuwa nguva yake kunamata, tichinamata pamwe chete, tichiimba pamwe chete. Asi namazuva avaIsraera zvinhu zvakanga zvine order, zvakatsigama. Zvakatsiga. Wakanga usingangoita zvaunoda fange zvatinoita mazuva ano mukati mamasinagogo. Masinagogo aya akanga anetone vanhu vaivatungamirira, vaibva paimba youprista kazhinji. Kungadaro kune muchengeti wesinagogo zvako dzimwe nguva, kana iri nzvimbo yekure, anokwanisa kunge ari muprista kana murevhi, zvichireva kuti zvichida nzvimbo iyoyo haina vaprista vakawanda kana varevhi vakawanda. Munoziva, saka anokwanisa kukupawo atinoti aya amunoti kumakereke enyu malaymen aya, kana kuti vanhu vanongoinvitwa kunzi vazotaurawo kana kuzoparidza nemumwe musi. Chinhu chaitwa nyangwe kumakereke makuru akanga ane vaprista vakawanda navarevhi vakawanda, akanga ari mumadhorobha. Muri kupanzwa? Asi kazhinji kana pane muprista mumwe chete aibatsirwa namalaymen. Muri kuzvinzwa kaizvo? Asi zviri kunzi pane order apa. Zviri kureva kuti kana munhu akaparidza, imi hamungangotaura zvamunoda, hamungangoita zvinhu zvamunoda pamusoro pemunhu ari kutaura. Now zviri kunzi vaprista ava vakatora munhu wakanga ane ruoko rwakakokonyara. Muri kupanzwa? Ruoko rusingagoni kuita sei? Kupa. Zvikanziwo Jesu paakamurapa, ruoko rwakanga rwaita se rwatambanuka, zvichireva kuti ruoko rwakanga rwokwanisa kupa. Zvino tingati kudii pamusoro ichitambudzwa kunzi Jesu ndiye Ishe waSabata? I hope kuti by now munoziva kuti Jesu Ishe waSabata zvinoreve chii. Hatisi kuzopinda muchidzidzo ichocho, asi tiri kuendera mberi zvedu nyange musingachizivi. Kupinda kwaita Jesu mukereke, Jesu akanga atouyawo kuzonzwa kwete kuzotaura. Muri kupanzwa? Naizvozvo vakaisa munhu anokanganisa shoko raMwari pamberi apa, munhu asinganyatsoziva kuparidza, munhu asingazive kutaura pamusoro peshoko raMwari. Zvikangonziwe shamwari chimbotitaurirawo nhasi, tongotora zvedu kana chidhakwa tongoti shamwari chimboparidzawo nhasi 2 hours dzese dzatinadzo idzi unenge uchiparidza ndiwe. Chidhakwa ichi chisati chambovhura kana bhaibheri muupenyu hwacho, chatongomanikidzwawo naadzimai vacho kuti handi kuchechi nhasi, tinotenda chete nemi baba, itopfeka isutu, itopfeka hembe, ndakwainirai chii, ndakupolishirai bhutsi, handei. Chikati okay zvanhasi ndomboendawo, nyange zvangu ndichine bhabharasi. Chonosvika kuchechi zvonzi ndiwari kuparidza pa 2 hours dzese adzi dzatinenge tiri mukereke muno. Muri kupanzwa kapa? Ndoda kuti muzvitore saizvozvo. Naizvozvo kupa kuri kutaurwa umu inyaya yekugovera vhangeri. Muri kuona ka? Hakusi kungoti chakanga chiri chirema chete, asi nokuti Jesu wairapa zvirema zvakawanda, nyange zvine maoko akakokonyara zvakawanda. Zvirema zvaitouya kana kusinagogo, kana kumba kwake, kana kusangana naye munzira, kana kuti paanenge abuda achinoparidza kuyako ndokwavaimutevera vachinorapwa. Asi chirema ichi chazomukira musinagogo, zvikanzi chakaitwa chekuwiwa nacho navaprista.
Ivo vanhu vairambidza kuti pasabata hapafanirwe kunge kuchirapwa munhu. Naizvozvo kana tataura kuti kurapwa kuri kudiwa uku, kurapwa kwekuti munhu paanenge achitaura, achiparidza, anoita achiita sei, achikorektwa, zvakanga zvisingabvumidzwe mumasinagogu. Muri kuzvinzwa? First, vaunza munhu asingagone kuparidza, vakamisa, vakati ndiwo uchataura nhasi. Isu hapana chatinotaura. Of course, maJudha akanga ari critical zvavo, akanga asikadi zvinhu zvemanga-manga, asi vatoita nechikonzero chekuti tione kuti Jesu anoita seiko. Kana inzwi rababa vake richiita sei, richinyonganiswa, richiiswa mumadhaka, rombobudiswa, rombodzoserwa futi mumadhaka. Muri kunzwa? Asi Jesu wakabva waona opportunity yekuti regedza ndidzidzise munhu kuti unoparidza sei, unotaura sei. Muri kupanzwa? Zvose izvozvo zvakanga zviitwa naIshe wedu Jesu Kristu yakanga yatoo mhirizhonga mukati mesinagogu. Anga atotyora mumwe mutemo wesinagogu. Munhu apuwa mvumo navaprista. Muri kunzwa mvumo paebva? Kuvaprista haina kungobvawo kune vamwe dzichimbotitaurirai. Yabva kuvaprista nekuti akanga ane authority, akanga ane simba, aiswa ipapo nesimba. Asi Jesu akumutsoropodza achitaura. Zvino iye musi waanenge achiparidza, tingatadze kungomutsoropodza here nekuda kungomutsoropodzawo zvedu kuti tisave nemhosva musinagogu. Muri kunzwa kanyaya yacho kwairi kuenda? Pazuva reSabata, zuva rei rerugare, zuva rei rerutsvene, zuva rei rerudo. Of course tinoziva kuti paSabata unokwanisa kuita sei. Zvikanzi Jesu wakarapa munhu pazuva reSabata, wakarapa uyo akanga ane ruoko rwakakokonyara, akarutambanudza kuti rukwanise kupa. Rwakanga rusingagone kupa vhangeri yakanaka, rwakapedzisira rwopa vhangeri yakanaka. Yatendei pazvikonzero zvakaitirwa izvi naIshe wedu Jesu Kristu. Endai pana Isaiah 58 verse 6. Zvikanzi uku handiko kutsanya kwandakasarudza here pakutaurwa nyaya yekutsanya? Muri kuzvionaka? Kutsanya neSabata zvakafanana. Kazhinji tiri kutsanya chii paSabata? Tiri kutsanya zvakaipa zvedu. Tiri kutsanya kubva kungoita zvinhu zvatinongogara tiita mazuva ose, zvine mhirizhonga mukati, sokutengesa, sokutengeserana, sekushandirana. Nekuti nyangwe munhu anenge achishanda dzimwe nguva anenge achingonyunyuta paari. Zvikanzi chimboitai zororo rekushanda, mumboisa pfungwa dzenyu pamwe chete, mumbotsvaga utsvene, zvinhu zvose zvakadzikama, zvakaenzana, pasina chiri kukumanikidzai, pasina mumwe ari kumanikidza mumwe munhu. Sabata rikanzi kutsanya. Zvikanzi ndiko kwamunoti kutsanya here pazuva rinodikanwa naJehovha. Zuva rani? RaJehovha. Zuva raanoita sei? Raanoda. Saka kana riri zuva raanoda, tinofanira kuita chii? Zvaanoda iye. Nekuti zuva raakazvisarudzira iye. Ndikuzvionaka? Peace, order, hapana mhirizhonga ipapo. Verse 6. Uku handiko kutsanya kwandakasarudza here, kusunungura ngetani dzokusaruramisira nokusunungura zvitorobho zvejoko, kusunungura vakamanikidzwa nokuvhuna joko rimwe nerimwe. Hakuzi kugoverana zvokudya zvako navane nzara nokupa varombo vanodzungaira pokugara here. Muri kuzvinzwa zviri kutaurwa apa? Ndo pandanga ndichida ipapo verse 7. Hakuzi kugoverana zvokudya zvako. Zvokudya zvako ndizvo zvawakadya kare kaizvo uchipinda muSabata. Kana takutaura nyaya yemurume weruoko rwakawonyana, Jesu akanga ane ruzivo rwaakanga anaro kare, ungwaru hwaakanga anahwo kare. Asi nomusi weSabata akaona munhu ane nzara, ari kutambudzika. Uri kupanzwa?
zvikanzi nokupa munhu akanga neurombo, munhu ari pakudzungaira, munhu ari kushayiwa umambo hwedenga. Ndosaka panzi pavhesi 7, hakusi kugoverana zvokudya zvako nevane nzara nokupa varombo vanodzungaira pokugara here, paunoona vakashama kuvapfekedza uye kusafuratira venyama neropa rako. Ipapo chiedza chako chichabuda semakwedza uye kuporeswa kwako kucharatidzwa nokukurumidza. Ipapo kururama kwako kuchakutungamirira uye kubwinya kwaJehovha kuchakurinda mumashure. Ipapo uchadana, Jehovha achakupindura. Uchadanidzira uchida rubatsiro, uye iye achati, ndiri pano. Amen. Zvikanzi nokuti uyo anondiziva ndichamudayira paanoita se paanodana. Tinozviwana kupi kuna Pisarema 91. Muri kuzvinzwa kaizvo? Handichatsanangura zvangu mamwe mashoko Yesu aya, asi ndakuenda kunopedzesa pane chimwe chiitiko zvakare chakaitika namazuva avadzidzi mushure mokunge vasiyiwa naishe wedu, tenzi wedu Kristu Jesu. Mungaende zvenyu pana Mabasa 6 verse 1 to 15. Endai pana Mabasa 6 verse 1 to 15. Pane mharidzo huru yandanga ndichida kuzokuparidzirai nayo mumwe musi, asi zverengwa zvataita izvi pana Ruka 6 nana Isaya 58 zvinobatawo neipapo. Iri kutaura pamusoro pekusarudzwa kwavanomwe, kusarudzwa kwaStefani, uye wakazokonzera kuiti paakanga urawa namaJudha, boka rose ripararire, vanhu vatange kutiza, nokuti hondo nevatendi yakanga yatanga. Zvikanzi mumazuva iwayo vadzidzi zvavakanga vachiwedzerwa pauwandu, vaJudha vaitaura chiGiriki vaiva pakati pavo vakagunun'una pamusoro pavaJudha vaitaura chiHebheru, nokuti chirikadzi dzavo dzaidarikwa pakugoverwa kwezvokudya zvemisi yose. Amen. Ndisati ndabudisa mashoko anotevera, ndoda kukuudzai kuti zvinoreve chii izvi. Manzwa zvichinzi maJudha echiGiriki namaJudha echiHebheru. Tiri kuita kunge tiri kutaura varume, asi tiri kuona kuti makereke akasiyana. Makereke echiHebheru namakereke echiGiriki. Muri kuzvinzwa kaizvo? Kereke inomirira mudzimai. Kereke yechiGiriki mudzimai mumwe, kereke yechiJudha mumwe mudzimai. Pangadai pane makereke akasiyana echiGiriki akawanda nemakereke akasiyana echiJudha akawanda, asi nekuda kuti pane inzwi rekuti Judha vabva vaunganidzwa pamwe chete, nekuda kuti pane inzwi rechiGiriki vaunganidzwawo pamwe chete, akava 2 camps, imwe yechiGiriki imwe yechiJudha. Saka vane 12 vakaunganidza vadzidzi vose pamwe chete, vakati hazvingavi zvakanaka kwatiri kuti tirege ushumiri hweshoko raMwari kuti tishande pamatafura. Amen. Panga pane nyaya iripo. Rikeza titsvage rimwe bhaibheri tinzwe kuti tinotaura richiti chii. Ndawana zverimwe bhaibheri. Zvikanzi mumazuva iwayo vadzidzi zvavakanga vachiwedzerwa pauwandu, vaJudha vaitaura chiGiriki vaiva pakati pavo vakagunun'una pamusoro pavaJudha vaitaura chiHebheru, nokuti chirikadzi dzavo dzaidarikwa pakugoverwa kwezvokudya zvemisi yose. Amen. Tataura pamusoro pekugoverwa kwezvokudya. Tikati kugoverwa kweshoko. Kana takusvika panguva yekuti kugoverana zvokudya haisiri nguva yekuparidza, yava nguva yekudzidzisa, kuita kuti vanhu vaite se vanzwisise zvakanga zvichiparidzwa kana kuti zvakambenge zvambotaurwa navaparidzi. Imi munoziva kuti dzimwe kereke dzinoti kana dzichipinda, dzimwe nguva vanotanga nemaklasi, vozonzwa mharidzo yemusi uwoyo,
asi zvavadzidza muklasi zvinenge zvichienderana nemharidzo yavanenge vachizopinda pairi. Kozoti vamwewo ndivanotanga nekuparidza, vanhu vozopinda klasi mushure mekuparidza, kana kuti nemumwe svondo inotevera, kana kuti sabata rinotevera. Zvinhu zvinanga zvataurwa nomuparidzi ndo zvinenge zvaakudzidziswa muklasi. Vakunzi vachiitwa kunzi vaite se vanzwisise. Zvikanzi vakadzi vechigiriki, kereke yechigiriki pakudzidziswa apa zvikanzi yakanga ichiita sei isingadzidziswe. Chimbozvifunga imi kuti vanhu vanoda kutaura zvavo chirudzi chakada kufanana asi havatauri chirudzi chakanyatsofanana. Saka dzimwe nguva kana muparidza kazhinji kacho anenge ari muHebheru, dzimwe nguva anenge achitaura neAramaic, muri kunzwa? Dzimwe nguva anenge achitaura nechavo chiJudha chaicho. Saka patone mukana wekuti vanhu vanenge vasina kunyatsonzwisisa zvakanaka. Vhesi 2 inoti, saka vane 12 vakaunganidza vadzidzi vose pamwe chete vakati, hazvingavi zvakanaka kwatiri kuti tirege ushumiri hweshoko raMwari kuti tishande pamatafura. Amen. Pari kutaurwa nyaya patafura apa. Ndoda kuti regedza tibva tangoipinda pairi kamwe chete kuti kana ndozveitaura nemumwe musi ndichitaura pamusoro pechidyo, kuti itafura ipi yatinenge tichitaura pamusoro pechidyo. Itafura yekuita se yekugovana shoko, ndo tafura yechidyo iyi. Chamunoti chidyo chiya kugovana handi. Chidyo pane zvachinoreva zvakawanda zvinobata kereke yaIshe wedu Jesu Kristu. Asi chikuru chacho ndechekuti kupota tigoverana shoko. Muparidzi angaparidze zvake asi kugoverana tichiita kuti tinzwisise pakati pedu kwakanaka. Muri kumanzwa? Ava vakati chii vadzidzi? Vakati hatingaregere kushumira shoko nekuti takaudzwa kunzi tinoparidza isusu uyezve nekunamatira vanhu, tichirapa nokuporesa, asi kudzidzisa ukuku ngakuitwe nevamwe vanhu vane unyanzvi. Muri kumanzwa? Shoko iro rinobuda pavhesi 3 zvikanzi, hama sarudzai varume vanomwe pakati penyu vanozivikanwa kuti vakazadzwa nomweya nouchenjeri. Amen. Zvikanzi zvakutoda vanhu vane mweya nouchenjeri, nekuti nyange isusu takaparidza tichiziva zvataparidza, asi vanozonotsanangura ngavave vachiziva kuti taparidza chii. Zvikanzi isu tichaisa basa iri kwavari uye ticharamba tiri pakunyengetera napaushumiri hweshoko. Murunzwa? Havana kudzokera basa, havana kumisa basa ravo rekuparidza, vakaramba vachitaura vhangeri chete, vachiparidza misi nemisi, vachifamba mumigwagwa kana panenge vakaungana vachiparidza. Asi vanhu vakanga vane mukana wokuti vatore ava vavapiwa vakanga vasarudzwa ipapo savaRevhi vanotsanangura murau waMwari. Zvikanzi shoko iri rakafadza boka rose, vakasarudza Stefani, murume akanga azere nokutenda uye nomweya mutsvene, uyezve Firipe, Pirokorasi, Nikano, Timoni, Pamenasi naNikorasi aibva kuAndioki, akanga atendeukira kuchitendero chechiJudha. Amen. Uyo anenge akukwanisa kunge anga ari wechigiriki, but wakanga wanopinda imwe kereke yechiJudha. Vakaisa varume ava kuvapostori, ivo vakavanyengeterera vakaisa maoko pamusoro pavo. Saka shoko raMwari rakapararira, vadzidzi vakawanda kwazvo paJerusarema, uye boka guru ravaprista rakagamuchira kutenda. Amen. Munhu anoparidza haana vadzidzi, ana vadzidzi ndiye anodzidzisa. Ukupanzwa kapi? Munhu anodzidzisa ndiye ane vadzidzi. Jesu ndiyo mhosva yake yaakaita. Asi zvakanaka kuti apa tinyatsonzwa kunzi maministri akasiyana, ministri yekudzidzisa neministri yekuparidza. Pane mumwe angone ministri yekunamatira vanhu chete. Muri kuzvinzwa? Maministri esa zvikanzi asi vadzidzi vokutanga, vakuru vavadzidzi, kana kuti vadzidzi vaIshe wedu Jesu Kristu chaivo vaApostora, vakati aiwa basa iri ngaripuhochi vamwe vapote vachidzidzisa. Zvikanzi asi vanofanira kunge vane mweya mutsvene, vakazara neuchenjeri hwaMwari.
Muri kupanzwa kapo? Hatichaendera mberi nechidzidzo ichi, tasvika zvedu nokuti nguva yanguvaira. Noti hama dzangu, muve nesabata rakanaka. Mwari akuropafadzei. Aise mweya wekuchenjeri, mweya wekudzidzisana. Zvisaperere pakungopindira makereke enyu muchinzwa vafundisi vachiparidza, nokuti pane imwe ministry iripo yekutsanangurira vanhu zvinenge zvadzidziswa, nekuti makaregedza kuvadzidzisa vanofa nenzara. Muri kupanzwa? Vanonyunyuta. Muchamutsa ruvengo pakati penyu. Zvinzi ava vanongoda kungoguta, isu tichifa nenzara. Pachava namaklasi, maklasi avanhu vakasiyana siyana. Zvakanaka sei kupota muchidzidzisa, muchitseketedza shoko, kuti munhu wose anga achinzwisisa, achinge ari palevhuri yenyu. Ndingadai ndazoendera mberi nekuti vadzidzi vanotaura pakuti chii pamusoro pechidyo sezvandambotaura, nekuti nyaya inoburitswawo naPauro pamusoro pechidyo. Zvichinzi munozvidzireiko Mwari muchiuya kunoku makaguta dzimwe nguva, kana kuti munouya nechikafu chakawanda muchidya vamwe vakatarisa? Zvanga zvisiri zvokudya zvemumapureti zvatinenge tichitaura izvo, kana makapeti. Rakanga riri shoko raMwari rekuti vamwe havasi kunyatsodzidziswa zvakanaka, varongouya vachiparidzirwa. Kuparidza dzimwe nguva hakuna nemusoro wese. Vanhu vanotoda kungotsanangurirwa kunzi zvaparidzwa zvacho zvinoreve chii. Ivai nerufaro pasabata raMwari. Ivai nerugare pazuva rinofarirwa naMwari. Muve neutsvene nokururama nokupava nenzara. Sarai tosangana zvakare. Muve nevhiki rakanaka.